ava vamwe vana Chamisa uyu munhu ari kutambira bhora rezano ndosa muchazoona kuti ane macontracts kugovernment yacho anodya achiguta iwe ungatomboita bhizi nekunamata uchiti kwai god is nditi zvinhu zvinoda action Kulian TV atibatike zvechopu zviri sei Kulian. I always follow you. Unouya zvako nemashort and precise well summarized ichi nyaya andiunoona. That's why I always follow you every time ndikangoona ma-notifications ndokasira ndamhanya kuti mukoma vatigira chii zvekare. Right, unoona situation yatinayo iri kutipa mukana wekuti tione kuti saka what are we expecting. Hapana ari kuziva chokwadi chichatevera, especially tichitarisa mamiriro achazoita zvinhu kuti zvichatinakira here. Hongu zvekutevera kuti achatonga ndiani, that's not our major issue. Our major issue and concern ndeyekuti ndiani achaita kuti zvinhu zvive unani kwatiri. Inini zvangu ndiri munhu anonyanyofamba necurrent affairs, ndiri munhu anoshuvirawo zvakanaka kuti vakomana Zimbabwe have experienced here for many decades. And unoona manje to the extent yekutoti vakawanda vakatofa vasina kana mapensions, asi vaishanda makore ose, mari dzichimborohwa neinflation dzombochinjwa dzoiswa kumabhondi, dzobviswa kumabhondi dzoiswa kumazigi, andiwaona manje. Saka izvozvo hazvina kana kupa munhu nguva yekubatanidza anditi. So alright, tichitarisa nemamiriro ari kuita kuita zvinhu acho, VP Chiwenga vopinda panyanga. VP Chiwenga munhu ari loaded uya, munhu ane zvinhu zvake, tingataura zvemacompanies, mapurazi, maningikiri, whatever chinoita kuti munhu ave rich is part of those top guys. Munhu achazova honest zvakadii zvokuti angakwanisa kumisa corruption. Nekuti ndichitarisa ED chaakatadza kuva a man enough ndechekuti atime achiita lead by example, achibvisa kuti chamarika inini ndakufangwa kugara ndi plus 1 kana 2 anditi dei akakwanisa kuzvisiyira plus kana 2 zvawo aikwanisa kumisa corruption, nekuti vamwe vese vaizongoita follow suit, hapana airamba. Saka hakuna munhu semaonero angu kuzano timu hombe iyoyi ineyo vet background ichagona kuti vave exemplary vachiita give away to the citizens kana to the government all those wealth, wozvitima kuti vasare vane zvinhu zviri as per constitution kana kuti as per ngikiri. Andimaona I'm inspired by those Western African countries, vana Niger, Mali, Burkina Faso, Ghana na ngikiri. Yeah, idzodzo dzakaona kuti it's nonsense kuramba tiri under inonzi ECOWAS ikokoko, nekuti inofavor ma-Western nema-European policies. Vari kutongomendena neocolonialism nekuda kwemapolicy avakaisa paECOWAS ipapo. Andimaona manje, but kubuda kwakaita Burkina Faso, kwozoita Niger, kwozoita futi zveMali, ndo zvakaratidza kuti there are real comrades who are ready to serve as president and to rescue all those African citizens, especially those vane maningikiri iwawo munyika mavo, tichitevera nyika dzavo idzodzo. Nekuti unoona kuti vabuda kuECOWAS vakaita inonzi Sahel region, vakafuma alliance yavo yekuti vakataka kudzinga ma-French allies, masoja anga ari ma-French, ma-big companies, ma-ambassador munyika dzavo respectively. Ma-companies yeso Niger yakadzinga, yakapa 48 hours ma-Chinese mining companies, ma-3 big Chinese companies kubuda munyika yavo. Kana iri Niger, vana Burkina Faso, they are doing great moves. Hongu dzakauya necoup, but that same coup ndoona sekuti yakakwanisa kubatsira varume ava nekuti they were very young when it comes to politics.
vava vasina kuwana nguva yekuunganidza ufumi hwakawanda hwokuti voita mapurazi oita sisisi handiti ndoona sekuti that's why tine a different case in Zimbabwe. Nekuti iwe haungakwanisi kuti ndiri kuda kuti munhu nomwe asare nepurazi 1 kana 2 iwe une mapurazi 14. Handi muri kuona zvakafanana nyange nepakaitika yaMugabe yeye. Hapana zvakambonyanyoitika zvakaoneka paya. Semu pana Mnangagwa iyoyo ndo zvatiri kutyira zvepana Chiwenga. Handi unoona vana Chamisa hatitauri pana Chamisa paya hapana politics paya. Uya mukomana uya ndiye zvake chaiye ari kunyatsokuvhiringa zvinhu. Hakuna politician akadaro. He is just a guy who is playing with the citizens. Nekuti mumba mukapinda nyoka chaimo upisi musha autizi musha. Ende ukatarira the real guys of MDC vakafa. The legs vana Tsvangirai, vana Dzamara, vana Leni Mojongwe. Ndo vanga vane MDC chaiyo, original MDC, the real opposition pasina gwapa. Ava vamwe vana Chamisa ava uyo munhu ari kutambira bhora rezano. Ndosamuchanisa unati ane macontracts kugovernment yacho anodya achiguta iwe ungatomboita busy nekunamata uchiti kwai God is nditi zvinhu zvinoda action. Politics inoda action baba. Uchimbotorwa uchimbobikwa kana kuti uchimbosungwa uchiita sese haana kumbopinda nematochari yakaita saiyo ose well staged digikiri macases aisangana naChamisa aya. Zanu ikanyatsa kuona kuti chacho especially nenguva yakatanga kupisa yaya ikanyatsa kuona chacho the terrible person who is totally against them, they will eliminate you. Tarisaona kuti ivo pachavo vari pachigaro ipapapa vakutove nemathreats ari below them. Check what they are doing. They are dying like flies, one after the other. But inini I don't know. Kukoti maybe political establishment dzinosiyana. Naona ndikatarira kuZimbabwe brigadier general aya munhu anomisa zvinhu uya. Vana Valerio Sivanda iripo nguva yekuti kana dai kwakuti akati ukatara masalaries emasoja pane paakamboita zvimwe zviya zvokuti unganyatsoona kuti kushanda chaiko ka kwakutoda nyasha dzaMwari. Asi musoja akapa civil servants haana zvaari kushandira. Ipapo general Valerio Sivanda ndo paaifanira kuti achipindira angotaura kuti anochi zvinhu hazvisina kumira zvakanaka when it comes to military and all those civil servant structures. But ivo vane vachiguta handiti vane vachiguta no problem. So ndachikumbirawo kuti kana muchimbowana nguva chekai inoisa hill region zviri kuita nyika idzodzo ndo zvatiri kuda kuti kana dai kwawana munhu anofollowa iyoyo kind of politics vakwanisa kuleader nyika vachiita muitiro uri kuita kunana ningekiriko kunana Sahel region. That will be great. Africa will be free. But the problem, only those big guys, munhu anoita 40 years achitonga, munhu anoita background yehondo, they have a lot to protect. Ndokuti vanoziva kuti whatever they have it accumulated from corruption. Saka you can't eradicate corruption which makes you the big man like Zvaurinas. And they will manje. Saka ndiani munhu achava very very innocent enough kuti trim all those riches kuti asave the citizens. No one. Ese mageneral ose ayaya vane nyaya dzavo vaya. Saka kuzoti Zimbabwe izonzi yasununguka chaiko ndoona kuzi 24 this ira yemakomrades yapera regai timboona pana vana Geza. We are solely supporting that guy. But watiri kugochira ndiye achaenda apa ndiani achagona kuita zviri opposite sezvaitwa nevamwe vake. It's food for thought. But chimboita find out mudi mumbotsvaka vanhu vaya veukokoko vandiri kutaura kunana Sahel region musanganise nyaya dzacho muone ende mimi ndimi munochidza nyaya kuvanhu
muzimbabwe mema yezo vanhu vangu vafocus ura saka chichiitika musi 31 machi saka zvizozoitika uko independence yacho pari kunzi kwai ndo pari kuzoiswa chiwenga what. It's not all about who is going to be president. It's about who is going to bring the betterment of the country to the citizens. Vari kuputsigwa matomatisi avo mumusika vachitorerwa vatevha ndakaona mavhidhiyo emachembere matomatisi achitsikwa-tsikwa achiita sese. Ndikati who does that? Dzimba dziri kuputswa. Munhu anosunda chingoro chake achiisa brick by brick. Achimanya mutauni muyame brick by brick. Kutenga bhegi rake simende brick by brick. Kuti awanewo pekugara. Awanewo chekusiyira vana vake. But Zimbabwe is well against that. Imba inotanga kuvakwa kucherwa foundation igovakwa igokura kusvika apa. Vane vachizoona. Paone vaugara ipapa ndipo chouya makusenzesa chibhudhoza chavo chechechi. Kuuya kuzosunda. Kochaidii kuuya nebuilding material pandaitambura kuti chivaka. Kana kuti vakadii kupa notice kuti no guys, this place haibvumidzwe kuvaka. Haibvumidzwe kuvaka yacho ko yacho inobvumidzwa iri kupi? They are not giving people. Nekuti tarisaona kuti ukaona kuti uri at the age yekuma 30 years 40 years zvino tine a lot of people vari kuma 45 years close to 50 vari kurenda. Saka unotaura kuti at that age it's an anditi unofanira kuva nelife yasettler wava netunhu twako kana kuti watovawo employer of some other people of some sort. Hakuna vanhu vasina vision, but no one is supporting the vision. But anyway, thank you bro for letting us know what's going on inside ikoko. But hey, we are in a total mess. Sadiki yacho haina zvainombobetsera kana ndo chibaba chisadiki andimaona manje. Saka Zimbabwe we have to free ourselves. But hey, it's only God who should come and bring the right person to be in the position yekuti tionewo kuti at least can bring a smile to the citizens of Zimbabwe. Thank you.